Sundi apera izuru msio China. Ndakaona mundu wa mukoma wangu makoto ndo mukoma wangu. Thomas Chinoza. Mane China. Rangara zvarera zva kudai. Zo timso ishano wa nyumba natanga na signora. Na signora. Ko China zamesha pamunda hapa. Sofamba sei. Wakajita muda wangu. Muda wenyu. Makapu wama nani. Nata muda wangu. Sakana. Sakana kasina. Wima nazo chaira mwana wangu phone. Arugwiru. Ngata shama. Muda wewe wakapa sinyoro kuti arimi. Wakujezwa China. Ngata ai. Ataoparana chida. Takawati sinyoro. Namusina munda. Rimaya makondi wangu. Kanda kuuda ndo utora. Mufuni matai taura ni mwana wangu. Nimaji shamari. Munda wewe wato ni China. Nanda baba kula sakadaro. Ngandi fonire kuti shamari. Ndakuta China munda mako totaurira. Kuti mukaruka asa China munda mako. Yoku maoni andakaita. Damba hapa sina China ndai botaura. Nichaka sonjiriwa tsachana tukwaza nikuti akata China munda mukoma wangu. Makuru tumekuti kunze pakata konziriza. Umashoko. Kwani mwana wa murukuti makafonera. Natosema kuti mwana hapo murukuti mukoma. Mwana wa mukoma. Mukoma wangu akafa. Mwana wa mukoma wewe. Ndio makafonera. Tufunga tukuda mutu anesha mwana wewe. Aliwa. Mwana mukoma wewe. Ndiye akati kwetu. Yakati ngori mai. Kanda akulo ndodi dotora. Sabana wanaona matavesi. Yanga achirima kupari. Makura wanda. Achirima mundemo. Semangani. Kana 15 years ngasi. Ina achikotiwa atona wanaona matavesi abachakadi chakashata. Chakafundi kwata ndikuti ko vakuta China mundu mukoma nguchi. Ule basi na izozo. Ndai botana kuti ayo. Mwana wa mukoma inombati kwete. Mwana wa mukoma mbati kwete baba. Anzo takataurirana. Nomba emaso ufunga suku yako ndani. Nova Nakawa ya kudari naye chirana naro. Ndio kuna inaro. Naro sakaunza kudana. Nyayai. Dare ngango de usiwa. Nawe iripo sorry. Nawe iripo pana we munda uyu. Sinyoro vakapiwa kunzi varimi. Asi vane nguva chiushandisa. Saka zvakadaro sinyoro vakuona sekuti hapasina munhu achadi ari kuona nezveminde. Saka sinyoro vanenge vafunga kuti apeta kuti ndichivaka. Saka vafunga kuti vachivaka ndopa vakuona kuti pane vanhu vari kudi vari kuzvionera kuti pane zvakuitika. Muri vamwe chete. Saka dzanaro ndipo idzi. Wakuti atatopedza ne. Kuti achida kuna sinyoro. Alright. Ndaona fanika kuti atapedza. Alright. Tatatu kuna sinyoro. Bamsorera. Ngarebesa lunguwa. Inini mundu ndakaupa 1975. Na sabo. Munhu ari kutaurwa anonzi Thomas wakaoneka mubhuku medu 1967 ndombaenda kuGweru ndokwakanoberekera vana vake ukoko. Paaigara wakatengesera munina wakaindi Nyengerai patara. Iye haana musha muno anga aoneka. Sabu kwangara
Jameson. Takapuwa tiri 2 na takaendisa. Umwe kumiri, makondiwa mukumiri. Saka zvada takagara chingori mumakondiwa iwaya. Izvo zvizvi, umwe ne 40 years nawo makondiwa. Vana vanga zvatoberekwa. Saka ndaitokumbira kuti iye wacho anonzi ndiye akandipa uyu dai achiuya mudare ataure mapira akandipa akandiitira akatama ndiani nyengerai anzi Thomas akatamira Bweru town ndokune ploti yake. Nozvinzwa here mangani? Mangani kuzinzwa. Sokutamanga kugweru kubasa. Dai munhu kana achinzi akatama anogotama sei dai zvinzi ane gwiwa akafira gwiwa kwaari gwiwa rake riri makari pamba pake patangwe mumachinozwa matangwe. Pane munhu akandikatama ndikaenda kumavangwe nyini ndikafa kumavangwe ndodzoka futi ndoitirwa futi matangwe ndatama. Mukuti Thomas chinodya. Denda rake riri matangwe nemumo pamba paka. Wanonzi akatama ndiani? Iye ze Thomas zvake. Iye Thomas wacho andikutaura. Ane mundu iye atiri kuisana. Akafarini. Agora racho rafa ndo atinga. Thomas akafa kamiro. Thomas akafira kugwira kwaigirwa kuna atoita zvokumbirwa. Sarambas. Haana kufira kugwira Thomas. Kutaura sinyo. Zvatinoita kana tiri kudai. Muine umwe achitaura. Muine zvamaona. Munoramba makanyara. Kana mapuwa mukana wekutaura mochipikisa. Kana kuonesa zvamunenge manzwa zvabuda mune umwe achitaura. Mukati umwe achitaura moshama manje. Hatizokunzwisisi. Saka tinokumbira kuti anenge anzi ataure aite sei? Opedza. Imi kana manzwa mutaure moita sei? Mutaura mopedza. Signoro ndima muchinzi mutsanangure kuti Thomas akavigwa kupi. Thomas akafira kugwira kwaakavigwa kuno vatoya kumbira kuti nzvimbo iri koko yeploti iri kuramba kuti ndivigweko. Saka ndati tinokumbira kuti tivige hama yedu kuno kumusha naKirifanusi. Iye akauya naye. Kirifanusi ndiani? Nyengerai. Nyengerai chinhu. Akafafa. Akanyengerai akauya egere kuzokumbira basa. Wakauya naye futi vakafa Mutsindi. Uyo ari pezvino. Upi? Pakuya kukumbira ndizvo zvandisingazivi kuti vakanga ari pei. Zuva anofanira kunge ainaro. Anofanira kuva anaro. Yakaita zvekukumbirira. Ndizvo zviita izvi nokuti takati tori parufu rwemuroora zviya. Watopisa. Makandiwa yanga ari mangani? Ngaro ridhiri ari kwaziva kuti mangani. Atiwati mundu wavo. Ndozvinozidzira. Eshe. Ndiye mangani ndinonzwa makondiwa ake. Makondiwa ake anga ari 9. 9. Akatorwesa ari 9. Mamwe ndio kwatakaindisa mamwe ndiye anorimisa. Takaindisa akapuwa zvokurimisa chaizvo naro. Akapuwa wenzi achirimisa naro naye ngoja. Tokumbira bhanzi chitambo ndisapikisana mudati. Mira kuwa mvumo kunzi utaura ndizvo. Kutaura nokuti utaura mambo.
nyatsojekesa makondiwa amawira nezvawo akamira nemurume asiri kuna takaendesa. All right. Kuti nokuti mimi matorerwa nemurume uyu mangani. Andatorerwa nemurume uyu i5. Mukati 9 ndozoti takaendesa. Ndo amakama ati ngosanorima asociety chivako. 5 iwa. 5 iwa. Nokuti angane vakadzi vaviri. Mukuru ndiye akapiwa 5, muduku nobva apiwa 4. Simulenya ye5. Sio makandwa muri kurima yacho makapona sabhuku panguva mangani. Makandwa ndakapona sabhuku. Ari wachinodya wacho. Ina ndakapuwa nini? Ai tunoreva iwa yaro mangano nemurume. Wana abanga nemurume. 3 nekafu. Angari atomazana. Ukukwa kwinewo 3 nekafu. Akatorwa takaendesa. Saka chitomutrenere chisovere zvakaita tumapisi ani mwakaita zvakaita pana kukapa ama tumakuda tukopauka apo poita karodi kanzira kaipfuura kuenda kuirrigation apo poita tumakondiwa twakadai haasi makondiwa chaiva akuti asidai mushuwa makauya muchiona kwa munhu waya andipari patai takamira paya pataiti mukani paya tumakondiwa tukaivawo pakapuwa makandiwa aya kuna vatani imimi wemusha hamuna zvamakaita saka yakaita bvumira nevaviri sikavemusha saka vemusha nhasi ndovakuti one kumakadi kuti onai panguva yakuona aiwa kuti mimi wekachinodaka makawanda mamusingatokwani nendi yacho okuti kuzonokweretesa zvakafamba kuti yanzi natori mhako ivo machinodya varimo vamwe vari kutonokumbirawo minda kune vamwe yeti minda iri amutori mama unikandikana mazano umo muzinyomwe shamwari akati shamwari una karo una nyandi nepokurima shamwari ungandipowo iri mundo ndoti zvina basa nishamwari ndiri kwandiri kubasa kakida kumunzi makondiwa angu aya rima hako asi kana zvanda kuti rima kana ndakuada ndoatora ndikati zvakanaka chandakazokwadziona kanga ndazoona zvitina zvaamuri ipapo tiri kupanga kuti pakazomakatsva zvitina but nguva 15 years nguva muri kucherechedzere nguva anguva ndikucherechedza 15 panguva yakarima mudhara uyu munda iwoyo 15 ishoma nandakupa 75 ndati kurei kubva pakatanga nyaya right ndati kurei zvavari kutaura zvekuma-70s ndinorangarira kuti isusu kuma-1978-79 tata kutoita mombe dzedu pamunhanga pathomas atoenda kugweru asi zvekuti akaendawo sehangu izvo ndo zvandisingazozivi asi pathomas pamba pacho paakazosiya munin'ina wake nyengerai papasisatorimwi asi paakutogara pasati paakurimwa pakazoterawo nguva yakati fambe nyengerai azoya kugara ndo pakatanga kurimwa asi handisi kuziva hangu kuti wirirano ndo pari kuda kujekeswa kunzi wirirano yakanyatsoti kudii kuti ava varime munda sekubvunza kuri kuita vashe kuti mimi kana vanhu vepachinodya maive muripo makanyararirei vanhu vachiita zvinhu izvi vari vaviri asi ndinoona sekuti nyaya iyi yanga isingachadi third party kuti ava vati ndatumwa nemwana womukoma wangu ndandakuona sekuti zvinoshanda ndezvekuti kana zvichibvira vashe nyaya ipiwe rimwe zuva rekuti mwana womukoma wacho iyeye anova ndiye ane nhaka yebaba ake iri kuda kupambwa ndiye anokwanisa kutsanangura zvakataurwa nababa vake zvaakanzwa
nekuti uyu Thomas akazofa tatova varume vakuru tese isu tisiri zvikomana zvatiri kutaura kuti takambo tatova varume vakuru. Thomas tikazongoona akudzoka taiva tisingatomuziviwo, takazongoona nguva yaakazorwara achizofa yacho anga akudzoka-dzokawo hake kunofa. Asi zveminda kuti zvazvakamira sei, ndoona sekuti ava vabatiswa banga rekucheka mbudzi nemwana wamukoma wavo ari kuti mbudzi ndiri kuuya nayo. Mbudzi ngaiuye ichekwe tichinyatsokuona mwana wamukoma wacho anyatsotaura kuti chimiro chaakasiya audzwa nababa vake ndechekuti kudii pamusoro peminda. Ambori nevakomana vangani kuti unazwa? Kwaari zvino vakomana vasanogona chenyi kutangani vakadzisiki unganaina vakadzi 10 mundo ukwerecheswa pavana 10 vanacho vakusenza save pakapiwa minda vana vaThomas vakanga vasati vakutombosenza, asi kuti munhu aifamba nemhuri yake achienda nayo kutauni akanga achisenza. Akatanga ari muchivhu paya achizobva ari kwaDesire achienda kuchivhu. Saka hapana paaigona kusiya mhuri apa iri yega kana awirirana zvekutorana nevakadzi kuenda kuploti. Ndopatiri kuti isitozva kuti Thomas aiva neploti kuGweru, asi kuti minda akasiya aimisa sei ndo zvaakuda kuti imimi munyatsotudza kuti minda yakasara yaimiswa sei. Asi 15 years dzamataura kuti minda ichirimwa nevava dzinodarika nekure. minda kuti izosara minda yakazorimwa neantu dzacho yainzi Mairota anga akaroorwa Tumbaro yainzi Mairota ndo akagara achirima munda uyoyo, akasara achirima munda uyoyo hanza dzaThomas ndakasara achirima munda uyoyo. nyaya iyi kai hatipfudze mberi. Imimi ruzivo rwokuziva kuti munda uyu wanga uri waThomas munaro, ava vane ruzivo rwekuti vakapiwa naSambo Jameson Tangwena panguva yavakapiwa munda. Saka izvo zvino izvi taakusiyira mukomana uyu auye ape umbowo kudare kwete imini. Mukomana uchitaura naye anga achiti pabasa akamanikidzika anga achida kuti awise pepa dare rineri ndo basa raro, asi pepa remunda ranga ichindogona kutsingidzira kuti riuye, asi nyaya inonzi yakambopinda futi mudare kwamombe yarara terera dare rineri ndo basa raro. Hakuna vanorambazve kana tati munhu auye auye, hakuna kambani zve inoramba nemunhu kana tati munhu auye kudare auye, nekuti illegal court. Anyorwa tsamba kana kufonerwa unodiwa kudare musokati upo umbo uchapo munyaya yemunda apera azvizve unopa uyu namba dzacho. Namba